Maita henyu adikani tinokutendai nekuti muri shamwari dzakanaka. Nguva nemisi munotisarudza kuti tandadzane tiri muchirongwa maisambasho. Muchirongwa umu tinoburitsa nyaya dzine chekuita neupenyu hwedu. Hatingoita zvekungoita neizvi neizvi. Tiri kuuya nendima yatiri kutseketudza mazuva ano tichifamba nayo yeNational Development Strategy 1 yatiri kukocherwa neMinistry of Finance and Economic Development. Vakabatana zvikuru neUNDP. Ndo vatipa chikuva ichochi chekuti tigone kukurukura. Ndinoziva kuti ikoko kune zviri kuitika, kuno kune zvinoitika. Nhasi tiri kutsikisa chirongwa chino tiri kuguta reHarare. Tinombotarisawo nemuguta matiri, tigotarisawo pasi rose. Tinokutendai nekuramba muchititevedza. Regai ndipe mukana uno kune vadare vedu, nyanzvi dzedu dzichatibatsira kupindura mubvunzo nekutibatsira kubika chirongwa. Regai nditange nababa uri kunze. Zvisumei kwatiri, munonzi ani zita renyu, munoshandira kupi? Ini ndonzi Clive Mpambela, ndinoshanda ndiri kubazi rinoona nezvekufambiswa kwemari nekuvandudzwa kweupfumi hwenyika. Tinokutendai ino kunge muri pano. Makadii muri yeZimbabwe? Ini ndinoitwa Chaturuka Silosius. Ndinoshandira ndiri kubazi rezvemari nekuvandudzwa kweupfumi, ende ndinoshanda ndichivandudza maonerwo ezveupfumi, ndokwandinoshandira. Tinokutendai kunge muri pano. Makadii henyu vatariri nevateereri. Ndoda kukwasawo zvakare Dr. Chisamba. Ini ndinoitwa Temba Chikandiwa, ndichishandira ndiri muofisi yemutungamiriri wenyika. Tinokutendai kunge muri pano. Imimi tinoda kuti munzwe zvakare kugashirwa nekuti nyaya iri pano takambotaura pane zvimwe zvikamu kuti nyaya iri pano ndeyerupawo. Nyaya yerupawo rweZimbabwe. Haisi nyaya yemapato ematongero enyika, haisi yemakereke, haisi yemhuri, ndeyemunhu wese. Saka munhu wese ngaaite bandiko rake. Chirongwa chino tiri kutsikisa tiri muguta guru reHarare. Saka tiri kutarisa nyaya dzedu idzodzo tichidzorova kunzungu nekunyimo. Togotarisawo kuti nezviri kuitika izvi, iyo Harare yacho iri kutsikisa zvirongwa izvi, iri kumboitei. Nhai, ndiani ndoda kumbotanga nemibvunzo, nyanzvi dzakatomirira. Ane chichevedzero angati anoda kutaura ndiani? Nyaya yeNational Development Strategy 1 inyaya yakanaka. Asi challenge yandingaisa kune zvavanoona nezvekuvandudzwa kweupfumi inyaya yekuti vari kuzivisawo here vamwe vatingati vari kumisha panyaya iyi, nekuti ndakatarisa Zimbabwe inyika inoita zvakanaka munyaya dzokurima. Tikabvisa vatingati ma-commercial farmers kunyaya dzezvokurima, vamwe vanotibetsera varimi vekumusha. Asi pavarimi ava ndinoona sokuti nyaya iyi vanenge vasinganyatsoiwana zvakanaka, katirega nditi kazhinji zhinji vanosiyiwa kunze panyaya idzi. Saka ndanga ndichiti ndinzwe kuti ivo seministry vane zvavari kuitawo kuti vanhu ava vave neyatingati sense of belonging here, nekuti zvingaitika ndezvekuti kumisha kune mabazi akaita sana GMB anoda kuindiswawo chibage nenzungu nezvimwe zvinosanganisira. Asi kana vanhu ava vasina kuudziwa ma-goals or ma-achievements atiri kuda kuita, vanenge vasina that sense of belonging kuti by 2025 tisvitse patiri kuda. Mubvunzo wako wakabatana, tiri kuwisa kunyanzvi dzedu. Regai tiise kuna baba Mpambele. Ndinotenda Dr. Chisamba, ndinotenda nemubvunzo wakanakisa chose. Vari kubvunza ivo kuti hurumende iri kusvikawo here nechirongwa ichi kumarumu. Mhinduro yandinayo ndinoti hongu. Chirongwa cheNational Development Strategy 1 chirongwa chinobata makona, andingati makona kana kuti nhengo dzese dzenyika yeZimbabwe. Ndichitaura kudai izvi svondo rapera iri nemakurukota ehurumende, tanga tiri kunana Lupane, tikaenda kunana Plumtree, tichitaura nezvechirongwa ichi. Tinokutendai. Izvozvo zvinorakidza hanya. Ndiri kuya kune Murora ari pakati apa. Panyaya iri kukurukurika iyoyo yekuti kwese zvinhu zviri kuita. Ngatimbotarisaiwo guta reHarare, nokuti pamwe vatiri kutandadzana navo vanoti
muri kutaura iko makambotarisa mugwagwa here imi? Makambotarisa here mvura ichiri kunetsa iyi? Makambotarisa here? Kune zvakawanda zvingakuunise vanhu vatiri kutandadzana navo, nekuti zvechokwadi kune zvimwe zvisati zvanyatsopinda pamutsetse. Mungati kudii panyaya yakadaro? Ndinoda kutenda mai Chisamba. Ndinoda kutanga nekutenda kuti pane kugadzirika kuri kuita zvinhu. Sekutaurika kwakamboitiwa kuti takatanga nekugadzikanisa upfumi hwenyika. Saka izvezvi kutaura kunoku taakutanga nekuti gwaro reNDS rakachinyora pasi kuti tinochigadzirisa sei migwagwa yedu, tinochigadzirisa sei pane magetsi edu, nekuti mukada kutarisa kuti makore ano magetsi haachangoindindi. Tikada kutarisa migwagwa yacho, pane mimwe migwagwa yataakutoona yatotanga kufambira mberi. Saka isusu tinoda kutora mukana uno kuti vanhu vachinzwisisa kuti kare hwaro hwedu hweNational Development Strategy hwakanga husinga, plani yedu yakanga isingataurirani nebudget. Zvatakaronga muplani yedu zvava kuwana mari kubva mubhajeti yedu yenyika. Saka tichaona zvinhu zvichitanga kuendeka manje zvichienda mberi. Apa vazvitsanangura zvakanaka. Nokuti munoziva kuti kudii, kana muchida kubika sadza iwe unenge uine poto yako nemugoti. Asi kana usina kuronga nemunhu anogadzira upfu, unogona kusara nepoto yako nemugoti. Saka mukataurirana vari kugadzira upfu, vari kuda kubika, vari kugadzira moto, zvinhu zvenyu zvinodini? Zvinofamba zvakanaka. Regai timbotora umwe mubvunzo ndisati ndaenda kuna baba Chikandiwa. Ndomboyekwa uri muroro chidiki. Isusu tiri kudzimba dzedu tinoziva kuti handitenge zviwitsi ndisati ndatenga tsvigiri, handitenge zviwitsi ndisati ndatenga hupfu, nekuti pane zvatinorarama tisina nezvatinorarama tisingatofaniri kushayiwa, pachirungu anonzi mapriorities. Ndinoda kubvunza kuti pamunenge muchironga mashandisirwo emari senyika munozvitarisawo here izvozvo, ndichipa muenzaniso wekuti mvura izvezvi yekanzuru yatinomwa ukaiisa muchigubhu unoona yaita green pasi, ukabvunza chikonzero zvinonzi hakuna mishonga yekuti tinge tichiisa mumvura imomo, haina utano kuti tinge tichimwa. Vamwe vanototi mvura yekanzuru haimwiwe nekuti inorwarisa. Totarisa zvakare migwagwa yataurwa kuti mune makomba, kukanaya unoita seuchatoshambira. Tigoenda zvakare kune tingati zvibatidzo zvemumigwagwa, matraffic lights haasi kushanda. Mapurisa haachatobati mbavha achipa kubatsira vanhu mumugwagwa kuti chipfuura ive vekusaidhi, vekurudyi, chipfuura ive kuruboshwe. Asi takatarisa munyika medu tiri kuvaka chivezwa chambuya nehanda chinotora mamiriyoni. Hapana here zvaikwanisa kumboitwa chisati chavapo, nekuti takazvitarisa ndo inonzi luxury. Uchibva kuona mufananidzo wambuya nehanda wakaisvonaka fani, wobva waenda paseri pana Park Street, wobva wanopinda mupoti woponjesa vhiri. Saka ndoda kubvunza kuti pamunenge muchironga mashandisirwo emari munozvitarisawo here kuti aiwa vanhu vasati vadai regai tivaite kuti vadai? Ndo mubvunzo wangu. Izvozvo mubvunzo wako taunzwa. Isati atiyere nyoka negavi iyo iripo, nyanzvi dzedu dziripo, vachatitsanangurira. Ngatimboturai mafemo.